Tinotenda Mwari mangwanani anhasi atinosangana mukushumirwa kweshoko raMwari. Tichitenda kuti Mwari wakakuchengetai muri yeZimbabwe. Mwari akakuchengetai vana vaMwari. Jehovha ndiye mufudzi wedu, hakuna unozviraramira, tinochengetwa naye mukati menyika izere zvakasiyana siyana. Inyasha dzaMwari kuti nhasi ini ndiri mupenyu newe uri mupenyu panguva yeshoko. Tichaverenga shoko raMwari kuna madzimambo okutanga chapter 18 from verse 1 kusvika ku verse 12 na verse 17 na verse 18. Togoverenga vaHebheru chapter 1 verses 1 and 2. Madzimambo okutanga chapter 18 verses 1 to 12. Zvino mazuva mazhinji akati apfuura, shoko raJehovha rikasvika kuna Eria negore rechitatu richiti, enda undozviratidza kuna Ahabhu ndigotuma mvura panyika. Ipapo Eria akandorazviratidza kuna Ahabhu. Zvino nzara yakanga yanyanya kwazvo paSamaria. Ahabhu akadana Obhadhia, iye wakanga ari mutariri weimba yake. Zvino Obhadhia wakanga achitya Jehovha kwazvo, nokuti nenguva iyo Jezebel yaakaparadza nayo vaprofita vaJehovha, Obhadhia wakatora vaprofita vane 100 akavavanza 50 na 50 zvemubako, akavapa chingwa nemvura. Zvino Ahabhu akati kuna Obhadhia, famba nenyika kumatsime emvura kuno kuhova dzose, zvimwe tingawana bundo tiraramise mabhiza namahesera, tirege kurashikirwa nezvipfuwo zvose. Naizvozvo vakagovana nyika kuti vafambe nayo. Ahabhu akaenda ari oga kuno rumwe rutivi, Obhadhia akaenda kuvo ari oga kuno rumwe rutivi. Zvino Obhadhia wakati ari panzira, Eria akasangana naye, akamuziva, akawira pasi nechiso chake akati, ndimi here ishe wangu Eria? Iye akamupindura akati, ndini, enda undoudza ishe wako kuti tarirai, Eria uri pano. Iye akati, ndatadzeiko zvamoda kuisa muranda wenyu mumaoko Ahabhu andiuraye? NaJehovha Mwari wenyu mupenyu, hapana nzvimbo kana ushe kwaasina kutuma iye ishe wangu kutsvakai. Kana vakati hapo pano, waipikisa ushe ubwo kana rudzi urwo kuti havana kukuwanai. Zvino moti enda undoudza ishe wako kuti Eria uri pano. Zvimwe ndichangobva kwamuri mweya waJehovha ndokukuisai kwandisingazivi. Zvino kana ndikangoudza Ahabhu akakushayiwai, uchandiuraya, asi ini muranda wenyu ndinotya Jehovha kubva paudiki hwangu. Verse 17 na 18. Zvino Ahabhu wakati achiona Eria, Ahabhu akati kwaari, ndiwe here iwe mutambudzi waIsraeri? Iye akati, ini handina kutambudza Israeri, asi ndiwe neimba yababa vako, nokuti makasiya mirayiro yaJehovha mukatevera Bhaari. Toverenga kuna vaHebheru chapter 1 verses 1 and 2. Mwari wakataura kare kuna madzibaba muvaprofita nemigove mizhinji uye nemitoo mizhinji. Zvino pakupedzisira kwamazuva ano wakataura kwatiri mumwanakomana wake waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose, waakaita naye nyika. Mangwanani ano eshoko raMwari, vana baba nana mai, vakomana nevasikana, ndinoda kugoverana nemi kubva mumusoro wenyaya unoti mukuru kudarika Eria uri pano. Une simba kudarika Eria uri pano. Unodaidza moto kudarika zvinoita Eria uri pano. As a matter of fact, iye chaiye wandiri kutaura nezvake uyu, mukuru kudarika Eria, ndiye murazvo womoto. Muprofita Eria hatina zvizhinji zvatinodzidziswa kana kutaurwa muBhaibheri pamusoro pebackground yake, asi mukutarisa mumagwaro tinomuona achiratidza kuti ndiye akanga ari mukuru wezvikoro zvavaprofita. Chimwe chaive kuBethel, chimwe chaive kuJeriko, chimwe chaive muGilgal. Zita rake rinoti Eria kana Elijah rinoreva kuti Jehovha ndiye Mwari.
Zvinokosha kuti unonamata Mwari azive zita raMwari waanonamata. Zita raMwari rinotakura character yaMwari. Zita raMwari rinotarisa zvinoitwa naMwari. Rinotakura unhu hwaMwari. Ma-characteristics aMwari nemaitiro aMwari ari muzita rake. Zvoreva kuti kune vanonamata, upenyu hwavo hunofanira kutaura rudzi rwaMwari wavanonamata. Unhu hwavo nomuraramiro wavo unofanira kuva chapupu kana testimony yerudzi rwaMwari wavanonamata. Mapfekero avo, madyiro avo, mafambiro avo, kuzvibata kwavo, chese cheupenyu hwemunamati chinofanira kutaura rudzi rwaMwari waunonamata. Zvino pataverenga zvinonzi shoko raJehovha rakasvika kuna Eria rikati, enda unozviratidza kuna Ahabu, nokuti ndakuda kuzvikunaisa mvura munyika. Ahabu uyu wakanga ari mambo waIsraeri. Wakanga ari mambo waIsraeri akanga akaroora mukadzi unonzi Jezebel kana Isabel, mwanasikana waEthibari mambo wekuSidhoni kana weMakenani. Nekuda kwomukadzi uyu unonzi Isabel kana Jezebel wakanga akaroorwa naAhabha, Ahabhu akadzokera kumashure akatadza akarega kunamata Mwari. Nekuda kwomukadzi uyu unonzi Jezebel, murume unonzi King Ahab wakabva pamberi paMwari. Muri nyika yaIsraeri vazhinji vakabviswa pamberi paMwari. Maorta aJehovha akaparara. Kunamatwa kwaMwari kukaregwa. Ndobva vanhu vatanga kunamata Mwari unonzi Baal. Panguva iyo kuroorwa kwomukadzi uyu, Bhaibheri rinoti vaprofita vaMwari vakange voparadzwa, sungano dzaMwari dzakanga dzichiparara. Zvino mukadzi uyu wakaintrodusa rudzi rwaMwari unonzi Baal. Baal was called wainzi Mwari womoto, kana kuti Mwari unonaisa mvura, kana kuti Mwari wekubereka, the god of fire, the god of rain, and the god of fertility. Regai ndibve ndataura kuti murume mwanakomana kana osarudza kuroora unofanirwa kuziva rudzi rwomunhu waunoroora. Nekuti kana asvika mumusha unogona kuparadzirai chinamato chekwaMwari, unogona kukanganisirai zviro zvomusha wenyu, sezvakaita uyu mukadzi unonzi Jezebel. Zvino maitiro aJezebel akagumbura Mwari. Mwari ndobva ashandisa Elia kuti mvura ngairege kunaya. Ndobva mvura yamira, kukaita drought kwenguva yakareba, makore 3.5 pasina mvura, zvipfuwo zvikatanga kuparara, vanhu vakatanga kukanganisika, nzara yabata, ikonomi ikadonha. Zvino Bhaibheri rinoti iro pataverenga shoko raJehovha rakasvika. Regai nditaure ndichiti kana nyika yaomerwa, kana mhuri yaomerwa, kana rudzi rwaomerwa, kana munhu aomerwa, chinhu chinomubuditsa mukuomerwa kwake kusvika kweshoko raJehovha. Nekuti munhu haararami nechingwa bedzi, asi unorarama neshoko rinobuda mumuromo waMwari. Musituation yega yega yaunopinda mairi, ingava situation yedrought, ingava situation yeCovid, ingava situation yekumukirwa nemweya yetsvina, ingava situation mamiriro akamira sei, chinokubuditsa imomo kusvika kweshoko raJehovha. Rega nditi kwauri pauri ipapo, shoko raJehovha ngarisvike kwauri. Parinosvika ndiyo nguva yokushanduka kweupenyu hwako, ndiyo nguva yeruponeso rwako. Elijah paanozviratidza zvoreva kuti moto wakutoburika. Elijah paanozviratidza zvoreva kuti mvura yakuzotanga kunaya. Elijah paanozviratidza pane chimwe chiro chinotofanira kuitika, nekuti Eria haazviratidziri pasina. Zvino mumambo Ahabhu, muzuva ratiri kuverenga panapa, unonzi wakati kumuranda wake Obhadhaya shamwari, hange tinotsvaka mvura nemafuro kuitira kuti mabhiza edu nezvifuwo zvedu zvirege kuparara. Bhaibheri rinoti pakati pavhesi 6, 7 and 8, nguva yakaparadzana Elijah naObhadhia, Obhadhia achingoparadzana na Ahabhu, Ahabhu achiparadzana naObhadhia, Obhadhia paanoparadzana naAhabhu ndo paanoona Eria.
ndo panozviratidza Eria, ndo panomanifesta Eria, ndo panoita mahwekwe naEria. Hama dzangu mukurarama kwedu kune vamwe vanhu vokuti kana uchifamba navo haugone kusangana naEria. Kune vamwe vanhu kana uchidyidzana navo haugone kuona Eria. Kune vamwe vanhu vanoti kana ugere navo haumbofi wakaona ruoko rwaMwari. Kune vamwe vanhu vanoti kana uchifamba navo zvimwe zvinhu hazviitiki, asi nguva yaunopesana navo, if you separate with those people, ndo panozviratidza Mwari kwauri. Pane vanhu vokuti kana ukasiya ushamwari navo zvinhu zvako zvinotanga kufamba. Kune vanhu vari muupenyu hwako vausingafaniri kutamba navo. Kune dzimwe nzvimbo dzokuti ukabva padziri upenyu hwako hunoshanduka. Kune dzimwe shamwari kuti kana ukapesana nadzo upenyu hwako hunoshanduka. Kune vanhu vasingaiti add value mulife yako asi vakangoti kwati navo. As long as une vanhu ivavo hakuna chako chinofamba. Kune vanhu vasingaite kuti upenyu hwako huve nani asi unoramba wakaita ushamwari navo. Kune vanhu vasingaunzi greatness muupenyu hwako asi unoramba wakabatana navo. Kune vanhu vekuti kana uinavo they sap your energy. Kune vanhu vanodraina energy. Kune vanhu vanopedza mari yako. Kune vanhu vanonzi ma destiny killers. Kune vanhu vanonzi ma vision destroyers. Vanhu vasina vision, vanhu vasina direction, vanhu vasina chiroto. Ivavo pesana navo, ivavo vanhu siyana navo. Nguva yaunopesana navo pane chimwe chinhu chinoitika, nekuti vanhu vaunofamba navo it's either vanoedha value muupenyu hwako kana kuti vanobvisa chimwe chinhu muupenyu hwako. Bible kuna Proverbs chapter 13 verse number 20 inoti unoshamaridzana nevakachenjera uchava wakachenjera, unoshamaridzana nevakangwara uchava wakangwara. Ino inguva yekuti Elijah azviratidze, ino inguva yekuti Eria aonekwe, asi Eria haonekwi as long as uchifamba naAhabu. Pesana naAhabu, paradzana naAhabu kuti ugone kuona Eria. Zvino pa verse number 18 Eria wasvika zvino pauya kuna tajamba zvakawanda pakatapo norondo zhinji. Tauya pa Eria paanoita mahwekwe naAhabu. Pa verse number 18, 17 and 18 panoti Eria paanosangana naAhabu unoti iwe ndiwe mutambudzi waIsraeri. Ahabu opindura kuti nene handisi mutambudzi waIsraeri, iwe ndiwe mutambudzi waIsraeri. Varume vaviri ava vanopikisana namashoko. Umwe anoti iwe ndiwe mutambudzi waIsraeri nemhuri yokwenyu neimba yokwenyu. Umwe oti aiwa ina handisi mutambudzi waIsraeri. Rega nditaure nchiti pazuva ranhasi mukati meupenyu hwako muna Ahabu, mukati memba yako muna Ahabu, mukati mebusiness rako muna Ahabu. Ahabu unomirira chii? Ahabu mutambudzi weupenyu hwako. Ahabu idambudziko riri muimba yako zuva ranhasi. Ahabu ungava chirwere chiri mukati meupenyu hwako. Ahabu ungava chimwe chinhu chinorwadza chiri mukati meupenyu hwako. Ahabu unogona kuve chimwe chinhu chinokutadzisa kukotsira, chinokutadzisa hope mukati meupenyu hwako. Ahabu unogona kureva chimwe chinhu chinokushungurudza, chinokutambudza, mamiriro ezvinhu asina kumira zvakanaka. Ahabu unogona kuve a heartbreak yakaitika muupenyu hwako inokutambudza. Ahabu unogona kuva chikwambo chapedza vanhu mukati memhuri yokwenyu. Ahabu unogona kuva mamhepo ashungurudza musha wenyu, ashungurudza mabasa amaoko, ashungurudza michato yenyu, ashungurudza zvese zvinhu zvamunobata namaoko. Ahabu unogona kuva ngozi yekumusha kwenyu. Ahabu unogona kuva munyama unokuteverera. Ndiye mutambudzi waIsraeri. Paita mutambudzi waIsraeri mukati meupenyu hwako, paita Ahabu mukati meupenyu hwako. Muna Ahabu mundangariro dzako, muna Ahabu mumoyo mako waunofanda kupesana naye. Asi Elijah paanouya, Eria paanouya kuna Ahabu unozviratidza kuna Ahabu. Ndoda kuti problem yako inofanira kuita an encounter with Jesus, inofanira kuita encounter with Elijah. Zvino Bible not iro pana verse 18 taura Ahabu kuti Elijah ari pano. Udza Ahabu kuti Eria uri pano. Eria murume wesimba, Eria murume womoto. Eria kana asvika
pane zvinofanirwa kuitika. Eria kana asvika mabasa makuru aMwari anobonekwa. Eria watiri kutaura nezvake pamazuva ekufamba kwake atiri kuverenga nezvake, murume waiti akati mvura ngaimire, mvura inomira. Murume unonzi Eria, murume wokuti akati mvura ngainaye, yainaya. Murume wokuti panguva yedrought yakamboitika kuna chapter 17, iyo yatiri kutaura nezvayo yopinda pachapter 18, pakauya makungu waMwari, wakatuma makunguo aimufidha nechingwa mangwanani nenyama manheru. Murume unonzi Eria uyo, murume unoti paya mvura paakanga yapera, paakanga achimwa mvura parukova rweKerithi, Bhaibheri rinoti iro Mwari wakatuma Eria akati enda unogara kuimba yeshirikadzi. Muimba yeshirikadzi iyoyo mafuta nehupfu hauzombofi wakapera as long as Eria aripo. Eria murume wandikutaura nezvake uyo ari kunzi ngaasangane naAhabhu wako, ari kunzi ngaave neencounter naAhabhu wako. Wakamutsa mwanakomana weshirikadzi akanga akafa. Eria waidana moto uchibva kudenga pagomo reMount Carmel. Eria wakamanya rimwe zuva mvura yakuzonaya, akaovateka akasiya machariots amambo. Eria rimwe zuva akanamata ndobva arova mvura ikapesana, mvura yaJorodhani akayambuka. Eria wakanamata zvinhu zvikaitika. Eria wakaenda kudenga nechamupupuri. Eria akanga ari murume. Zimwe zuva pana Matthew chapter 17 tinomuona Eria makore mazhinji aenda achionekwa aina Mozisi pagomo rinonzi the Mount of Transfiguration. Zvino nyaya yandiri kuparidza mangwanani ano inoti mukuru kudarika Eria uri pano. The greater than Elijah is here. Ane simba rinodarika Elijah Eria uri pano. Ane moto unodarika Eria uri pano. Unomutsa zvakafa kudarika Eria uri pano. Zita rake unonzi Jesu Kristu, mwanakomana waMwari mupenyu, wakaroverwa akaiswa paguva akabigwa. After 3 days akamuka kuvakafa. Murume wandiri kuparidza nezvake unonzi Jesu weNazareta, mwanakomana waMwari, the greater than Elijah. Iyeye guva rakatadza kumuchengeta, iyeye rufu rwakatadza kumucontrola. After 3 days he defeated death. The grave could not hold him. Death could not hold him. Ndiye dombo riya rapakona rakarambwa navavaki asi nhasi ravabwe rapakona. Wandiri kuparidza nezvake ari greater than Elijah. Ndiye mhinduro, ndiye answer nesolution kumatambudziko avana vavanhu. Murume wandiri kutaura nezvake wakaberekwa nemhandara. He was born of a virgin. Murume anonzi Jesu Kristu, the greater than Elijah, wakashandura mvura pamushato wapakana ikava waini. Murume wandiri kuparidza nezvake unonzi Jesu Kristu weNazareta ari greater than Elijah, wakawenza zvingwa 5 nefishi 2 zvikakwana vanhu 5,000 varume kusingaverengwi vakadzi nevana. Murume wandiri kuparidza nezvake ari greater than Elijah, Jesu Kristu weNazareta, wakafamba pamusoro pemvura asinganyimuri, gungwa harina kugona kumunyudza. Murume iyoyi unonzi varwere vaiti kana vakasvika vakangobata mupendero wenguo yake vaipora. Vaiti vakangobata pavamubata vaisunungurwa. Murume wandiri kutaura nezvake wakarayira mhepo akarayira gungwa kuti ngazvinyarare. Ndiri kuparidza Jesu ari greater than Elijah. Tiri kurarama panguva yavaprofita vakawanda vari kutaurwa nezvavo veminana, vamwe ndevanodzura. Ndina Jesu zuva ranhasi anodarika uye ane simba rinodarika revaprofita vatingaziva. Une simba rinodarika revanodzura, une simba rinodarika vaya vanouchika, une simba rinodarika vaya vemvura, une simba rinodarika vaya vemacooking oil nemikaka nezvakasiyana siyana zvavanopa vanhu. Ndiri kuparidza zvaJesu Kristu, the greater than Elijah. Ndiri kuti kwauri pauri ipapo, the greater than Elijah is here. Mukuru
kudarika Elia uri pano. Rimwe zuva pana Mark chapter number 5 kune murume waive nemadhimoni 4000 anonzi nevanhu legion, akanga achizvicheka achigara mumakuva asina kupfeka. Hanzi vanhu vakambotraya, vakambozama kumukontrola, vakambozama kumudzora, vakambomusunga nemaketani, achidimbura maketani. Ndichitaura kudai, kune murume ari mumba imomo asingadzoreki. Paita mwana mumusha wenyu asingadzoreki. Chikoro chatadza kumudzora, jere ratadza kumudzora, vanhu vatadza kumudzora, maketani unodimbura, kurayirwa nevakuru unodimbura. Asi ndiri kunza kwauri Jesu weNazareta, mwanakomana waMwari, the greater than Elijah, wakarayira 4,000-6,000 demons muna murume anonzi legion, akasunungurwa akava normal, akagara pasi, akadzikama, akapfeka hembe, akava munhu wakakwana. Murume wandikutaura nezvake uyu ari greater than Elijah, wakamuka, wakamutsa mwanakomana wamai vakafa. As I'm speaking right now, kune jaya rine brain dzakafa, kune jaya rine pfungwa dzakafa, rine mibono yakafa, rine upenyu wakafa. Jesu Kristu unogona kumutsa zvakafa muupenyu hwako, unogona kudzosera brain dzakafa nebrain dzakabiwa. Kune mwanakomana waJairos akanga akafa, asvika Jesu weNazareta, the greater than Elijah, wakamutsa mwanasikana uyu. Kune mwanasikana ane tsika dzakafa, kune mwanasikana ane unhu wakafa, une mufambiro wakafa. When Jesus Christ appears, the greater than Elijah, musikana iye unomuka kuvakafa. Ndikuti inini mukuru kudarika Elia, une simba unodarika ra Elia, une moto unodarika ra Elia, uri pano kuti aparadze Ahabu ari mumba mako. Jesu Kristu uri pano mukuru kudarika Elia, kuparadza Ahabu ari mu business lako. Jesu Kristu mwanakomana waMwari uri pano, the greater than Elijah. He is able to deal with your Ahabu. Ndiye unogona chete kusangana na Ahabu. Ndikuti kwauri nhasi mawekwe na Ahabu kuchikwambo chanetsa na Jesu Kristu, mawekwe nezviri kukutambudza kana zvasvika pazvinosangana na Jesu zvinowira pasi. The greater than Elijah is here to face your Ahabu. The greater than Elijah uri pano kushandura Zimbabwe. The greater than Elijah uri pano kushandura matambudziko enyika. The greater than Elijah uri pano kushandura matambudziko emhuri. Chii chakunetsa, chii chakutambudza? Ndeupi Ahabu ari kunetsa mumba mako? Ndiani Ahabu uyo? Wanetsa mumhuri yako? Ndiani Ahabu uyo? Wanetsa pamushato wako? Ndiani Ahabu uyo? Wanetsa muupenyu wako? Tauya naye mukuru kudarika Ahabu. Kana asvika iyeye zvisiri panzvimbo zvinoenda panzvimbo. Kana asvika iyeye Ahabu unowira pasi. Kana asvika iyeye zvinhu zvinoshanduka. As I'm speaking right now, ndiri kuti Ahabu mumba mako ngaawire pasi, Ahabu mubasa rako ngaawire pasi, Ahabu muutano wako ngaawire pasi, Ahabu murudzi rokwenyu ngaawire pasi. Nekuti mukuru une simba rinodarika Ahabu uri pano, une simba rinodarika Elia uri pano. Jesu uri pano mangwanani ano paukaterera soko irori. Jesu Kristu uri pano kuti asangane neAhabu wako. Jesu Kristu uri pano kuti aite mawekwe nechikwambo chakunetsa. Jesu Kristu uri pano mangwanani ano kuti aite mawekwe nengozi yokumusha kwenyu. Jesu Kristu uri pano mangwanani ano mukuru kudarika Elia, une simba kudarika ra Elia, kuti asangane nemuroyi akutambudza akunetsa. Jesu Kristu uri pano, the greater than Elijah is here, kuti abvise mitoro inokuremera. Jesu Kristu uri pano, the greater than Elijah, kuti adimbure maketani akakusunga muupenyu wako. Jesu Kristu uri pano, iye ari greater than Elijah, kuti arape muviri wako nezvirwere zvinokunetsa. Jesu Kristu uri pano kukusunungura nekuvhura prison yeupenyu wako, jere rawakasungwa iroro. Jesu Kristu unokuburitsa. Ndiri kutaura zvaJesu ari greater than Elijah. Uri pano kuti anzwe kuchema kwomwoyo wako. Jesu Kristu uri pano kupukuta misodzi yauinayo. Chii chakunetsa nhasi? Taura Ahabu kuti Elijah uri pano. Taura Ahabu kuti the greater than Elijah is here. Taura problem yako, the greater than Elijah is here. Taura damdziko rako, the greater than Elijah is here. Chingava chivi chinokushungurudza, chivi chinokunetsa, iye ndiye
muponesi, iye ndiye musununguri, ndiye wakadeura ropa rake kuti zvivi zvose zvishambidzwe, kuti vakarashika vadzorwe kuna Mwari, vari murima vauye kuchiedza, vakasungwa vasunungurwe. Gamuchira Jesu nhasi, the greater than Elijah afambe newe mumba mako. Gamuchira Jesu zuva ranhasi, the greater than Elijah agare mumba mako. Bhaibheri rinoti iro Mwari kare kare uko wakataura navanhu vake kuburikidza navaprofita, akataura nemitoo yakasiyana siyana, asi nhasi unotaura kubudikidza naJesu Kristu mwanakomana wake. Vhura moyo wako utore Jesu uyu. Vhura moyo wako, Jesu apinde muupenyu wako, ave mambo nomuponesi wako, ave musununguri wako, ave murevereri wako, ashandire imba yako, ashandire zvinhu muupenyu wako. Ipa Jesu moyo wako, ipa Jesu upenyu wako. Ndiye mufudzi wakanaka, akarasa upenyu wake nokuda kwako. Ndiri kuti kwauri nhasi Zimbabwe, ndiri kuti kwauri nhasi vanotenda, ndiri kuti kwamuri nhasi vasinganamati vari munyika umo, the greater than Elijah is here, and his name is Jesus Christ, the Son of the living God. Abu unowira pasi pamberi pa Jesu. Gamuchira Jesu nhasi akusunungure, akuporese, akuite zvakanaka. Mwari akuropafadze, akuite zvakanaka muzita Jesu Kristu. Amen. Tinamate Mwari akuitire zvakanaka. Baba, ndataura soko renyu kuvanhu venyu raJesu Kristu, une simba rinodarika raEriya, une simba rinodarika vaprofita, une simba rinodarika ren'anga, une simba rinodarika ranachiremba. Matambudziko avanhu venyu munowaziva, zvinovaremera nezvinovachemedza. Ndiri kuti nhasi Ahabhu ngaadone pasi, mutambudzi waIsraeri, mutambudzi weZimbabwe, mutambudzi wavana vavanhu, mutambudzi wemichato yavana vavanhu, mutambudzi weikonomi yenyika, mutambudzi weutano hwavanhu, ngaadonere pasi. Jesu Kristu anamatwe. Komborai vanhu venyu, komborai nyika yedu, komborai nyika yedu Mwari, muirape muite zvakanaka. Komborai kereke yenyu, komborai vanokutendai nevanokunamatai. Ndanamata nokutenda, itirai vanhu venyu zvakanaka muzita raJesu Kristu. Amen.